what 2 Peter 2, 1-3 refers to as destructive heresies. Woe to you when all men speak well of you. For so their fathers did to the false prophets. Luke 6:26. Mwari watinonamata haazi mashaya, haana kuvezwa. His name is Jehovah. Kune vanhu vanoti kuchechi kwedu takabvumidzwa kuti kana paine zvanetsa mumusha munogona kumbosiya zvaMwari mombofamba. Zvazvinoreva ndezvekuti munhu anenge asingatembe naMwari wake, why you have a form of godliness but denying the power therein. 2 Timothy 3:1-6. Tichenjere kunamatiswa zvimwe zvimwari nenyaya yekuda kushoperwa. God is a consuming fire. Deuteronomy 4:24. You must not worship another God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Exodus 34:14. You shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord, your God, am a jealous God. Deuteronomy 5:9. Rega kunyeperwa kunzi kwese kunamata. Ziva Mwari wako. Choose now whom you want to follow. Kwete kugara patambo uchisanganisa. Zviri kunyadzisa tichiona paYouTube vatendi vachienda kung'anga vachiitwa mocked neng'anga hunzi imboparidza. So sad. If it is evil in your eyes to serve the Lord, choose this day whom you will serve. Joshua 24:15. Kana mati magodzi aitwa saved nemadzibaba enyu oro zvimwari zvemaamorites munyika mamugere, then do that. As for me and my house, we shall serve God, the Lord. If you are choosing God, then put away gods that your father saved. There comes a point in time where we all must decide if we are going to serve God or not, if we are going to put our faith in Jesus to save us from our sins and submit to Jesus' lordship in our lives. Fear the Lord and serve him in sincerity and in his faithfulness. Amen.